mota takatengesa. Kovana nyati zvinhu zvatodhakwa zvemashuwa here kana kuti content. Nei ndadero honai video iyi. Enda zvikuru sa. Thank you so much mama. Chimbotaura ni botimba timba micha. Thank you so much. Thank you. Timbe guys. Viala, thank you so much. At least guys nyangwe tikaona hedu ma roses tikaona nyangwe kaita 100. Akaita 100 guys chikwaza kuti ngomafuta. Tukona makwesheni kuti ko mota iri kupi. Ndo makwesheni akazara pana guys. Mota takatengesa. Oh my god. Maizviziva here kuti vana nyati mota iya yehafu ye1,000,000 vakatengesa kuti vawane pekugara apa pavakugara izvozvi. Regai munzwa vechizvitaurira vega. Mota iripi? Mota hapana mota. Mota yakatengesiwa. Ndozvakaitika mota yakatengesiwa takaitengesa mota. Ndo tatsvaga ndobva tatsvaga stand, tatsvaga stand. Ndo patakabva tazoakisa imba. Saka izvi tiri pamba pedu hatisi kuroja hedu. Tiri kugarawo tiri pamba pedu. Handiti mazviona manje. Hanzi ndoda ndopindura ma messages ese. Is whether is a good message or is a bad message. Ndinongopindura handina choice. Ndinototi ndipindura. Peji rine zvipande, peji rine mhosva. Peji rine mhosva dzatiri kuda kutombogadzirisa manje heishi. Takatopiwa mamanzi ekureba chaiwo. Takatopiwa mamanzi ekureba chaiwo kutotika. Zvinotopowa, zvinotopisa tsitsi. Taino ndinotenda zvechokwadi. Takavaka, takazama. Chokwadi ichocho. Takavaka iwa zveshuwa mushati nawo handingade kuti ndinyepe papapo. Takavaka mushati nawo. Kana usati wasubscribe pano paBoss Edza Studios, gara wasubscribe ndionewo chehuviri. Regai ndikuratidzei mota yakatengwa naNyati yacho kune vanga vasati vakamboiwana. Iyi ndiyo mota yakatengwa naNyati iyi ikazotengeswa. Iyi ndiyo stendi yacho yakatengwa naNyati. Honai kutsvinda, murume wakashanda uyu. Regai tichingokudzoserai kuna Nyati umbokutsiura-tsiurai mbichana. Musare zvakanaka vadiwa vatariri. Sometimes. Saka ndechida kuti ini ndechida kungoavoida chete kuti tinzi tiri kupema. Antika ndosaka tichita tichinongozongo zama kuti tingozongoratidza zvese zvinenge zviri paground. Mota iripi?